Manhoko Mabuja tauya dzanyasi iro zuva rochimakumi mairi nonhatu mwedzi uno waKurume. Tiri kuramba tichirwadziwa nonyaya yaJobhosikara ari kuramba akapfikirwa mujere kutongiwa nyaya yechipera. Ipapa aribe kubatiwa nomhosva asi achindorima akapfikirwa zvakaita kuoma chaiko. Rekai tiringe zviri munhau dzanyasi. Nyasi idi wamwe vari kurara noshango mumagudza kugudugudza chaiko nadzo asi paribe chokuita. Iro firimu riya ragoferefetiwa Jazeera rabuditsiwa nyasi ratanda kubuditsiwa chikamu chokutanda pazvikamu zvina zviripo. Ipapa pakaita kunyangariwa awa rese rapera vanhu vari kuringa nokuona iye Eubert Angel pabodzipo naPlatinum pabodzipo McMillan pabodzipo naRadland pabodzipo newamwe ana Henrietta rushwaya imi pakaita kunyangariwa mazita angarita kuita kupotsewa kunge vanhu vari kupotsera dope paribe chisvino. Rekai ipapa tione kuti zvinobudika sei. Kwaiwo bhangi ronyika pabodzipo nevamwe vese vakanga vari kunenedzerwa kuti ndo vanoita zvekutekedza mari zvisiri pamutemo wachiuya kowacha mari yavo nogoridhe rokuZimbabwe. Kwai vanhu vesewa waramba kuti aiwa tinomhosva. Apa vange vari kuziva kuti wese wakabatiwa waripo pachivhitivhiti wachireketa. Eubert Angel apa anoramba achindoreketa kuti ini ndiri munhu waMwari, ini ndinoita zvese kuti zviitike. Apa ari kutadza kuziva kuti zvaari kureketa kuti ndiri munhu waMwari nokubaikwa ari kuita ikweyo kusvinuba paribe chinoreketa umwari ipapa. Rekai tigoona kuti vanozviita sei. Kana vachiripo vachiri kufunga kuti iye munhu waMwari, aiwa muchadeiko chimwe, zviri kubudika pachena zvega. Rekai tigomira kuona ipapa kuti zvinenge zvakamira sei. Parapera rabuditsiwa nyasi kwaiwa munangarwa kuti waonewe kwaifanira kubudika madhora okuAmerica zviuru 200,000 200,000 pachirungu. Ndipo munotoona kuti pakaita kunyangariwa. Mukada kuwerenga nekuwedzera kuona kusanganisa mari dzese dziri kureketiwa nevanhu vese kuti dziri kubuditsiwa kubuda muZimbabwe, zviri kutoreketa pachena kuti pamwedzi nopamwedzi bhiriyoni chairo rinenge richitobudika munyika. Imi chifungai kuti kana pari kubuda bhiriyoni chairo remari munyika zvisiri pamutemo, imari iyi iri kuramba ichisara, tinosara tinopangwaya tiribe kana chibodzi. Dai bhiriyoni rese iroro raisenzesiwa kuita zvinhu zvinoumba nyika, moti kana kuti wabve taida paribe kana mubodzi aimboti ibvai, munhu wese aindoramba ari aiwa tiri svede paribe chokuchema. Asi rekai tirambe takaringa kuona kuti wachaita sei wakuru wonyika uono zviri kubudika zvinhu. Wabiti nevamwe watanhatu wabuditsa rimwe bhuku ravo ravakatenza kuti How Populism is Rewiring the World. Pakaita kunyangariwa tati tariverenga kuti tizive zvirimo mukati, asi kana tariverenga tinokunyepa. Kwaino hurumende tawana imwe nzvimbo yokuti tiwakirepo kare chimwe chikoro chiya choGlobe and Phoenix chakavhiringidziwa nomakorokoza akachera kusvikira chadhirikira mukati. Rekai tione kuti zvine chazvinobatsira chere, nokuti wagoreketayo kuti taita kuti nzvimbo yacho inge iri mumhera momugwagwa mukuru unobva kuHarare uchienda Bulawayo uya. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei ipapa, nokuti pari kuningisika kuti paribe chisvino. Heno kuti iwo wana makorokozawo wanitadzapo kare chere kuchera zvinoita pokare kuti chidhirikire, nokuti ipapa aiwa kundoita kunyunyurudza ronda, asi chakonzera kuti ronda riwepo chiri kubatiwa chinova ndicho pokare chakafirifetiwa neAljazeera chichi chomari iri kundobuda munyika nogoridhe riri kubuditsiwa kuti zviite kuwacha mari kwakanaka. Kwaiwaiwa wakaenda kubato reZANU-PF wachibva kubato reTCCC pabodzipo neroMDC nomamapato anopikisa, waakabvumirwa kuti wapindeko kupikwidzapo kare kuno arimo muZANU-PF kare, imomo kutsvaka kuti mbana achamirira bato reZANU-PF musarudzo dziri kuuyadzi. Rekai tione pamugoera papa wakati ndopo wachaita zvesarudzozvo, tione kuti wachaita sei, mazita awo achabudikawo kuti wakunda, tichahena kuti tichaziva rini, asi panenge pachaita kukubana chaiko kusvino. Rekai tigoramba tichiona mamiririzvo magetsi munyika. Nyasi ari nani, nyasi nyika yese yakwanisa kubuditsa magetsi anoita mamiliyoni omawati 910
810 megawatts. Ndofunga kwese kujeta magetsi andoramba ari kuburika pachena zviri nani zvinomboitika mamazuva kana zvaitika nozuro. Asi tinondoziva kuti kune vamwe vanoramba vakatsitsirirwa nonyaya dzacho dzokuti magetsi anoramba achindoita kuvhiringidzika chaiko zvakaoma. Kwainozinwa izvezvi wanhu wese munyika wari kuita chikwereti chinoita mari yomunyika mabhiriyoni 10 19 billion. Pakaita kuoma kwaipapa wanhu wemugodhi pabodzipo vanorima mapurazi makuru watori nebhiriyoni ribodzi nochidimbu hurumende wano 500 mamiliyoni. Zvinoita zvakadaro zvakaita kuoma kani pakaita kunyangariwa. Wagotoreketa iwo kuti zvimwe zvaakukonzeresa kuti watadze kuburitsa mvura zvakanaka ndizvo nyaya dzechikwereti izvi, kuti zvichagoneka chere kuti maridzo dziende kwadzinofanira kuenda. Tiri kufara kuti munyika medu mvura hwendo huno yakapurana zviri nani. Madhamu edu ari kuita kudirana chaiko. Mazhinji madhamu ari kutaikira, mamwewo ari kutaikira asi zviri kunakidza kuti madhamu ese ari munyika kuzara kwawo kwasvika pazvikamu 23 kubva muzana, 93% pachirungu. Aiwa tinotenda yawe nokunyayisa mvura ndo kusvinuka. Tindoringa madhamu, iro dhamu redu ratinoditsa chairo rokaribha rinotipa magetsi izvezvi rakasvika pachikamu 18% kubva muzana. Rekai tione kuti mvura iyi wacharamba wachigaya kusvikira dini magetsi akawanda, nokuti ipapa munairo yaita hwendo huno kuti zvachinja chere kana kuti zviri kudii, nokuti gore rapfuura nguva ino range riri pazvikamu 20 kubva muzana. Rekai tigoramba takaringa kuti chii chaitika ipapa. Asi dai wari wamwe waita bawo rokunhadzirisa kuti kuHwangeku nokuHarare nokubulawayo nokumunyati kwese kubikiwe magetsi anokwana kuti nyika iite zvakanaka, marasha aizazaza ari kuperaba. Kuti wari kumboita kunyimira sei zviri kudando. Tikaringa dzomutambo tiri kufara kunyepa kuti Zimbabwe yazowinawo pamutambo yatamba nochikwata Netherlands. Iyo mutambo unotambiwa zuva ribodzi. Tiri kufara kuti yawina nomumhanyo mubodzi chaiwo. Kuita kuhwina patsono chaipo wakomana, kuzondotenda kuti nanahasa wahwina. Ipapa rekai tigoona kuti musi womugowera wachazoita sei zuva rokutamba mutambo wokugumisira iyo mutambo yawo yozuva ribodzi iyi. Tiri kufara kunyepa kuti Sikandaraza anotamba mutambo wekiriketi aiti ndiye muZimbabwe wokutanda kuisiwa pamutambo iri kuda kutambiwa kuBritain, achinzi anokona kugotengiwa nomari inoita mapondo ari kubvira pa40,000 ozviuru, 40,000 pounds pachirungu. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinenge zviri kutekaira sei tichigokunyepai zvinenge zvichiitika zvo. Katiringe dziri kuitika ipo pasi rese. Waramaposa kureketa kuno wari kutamba nokuita ufarira iwo wanamambo wokuBelgium. Imikai pakaita kunyangariwa ukafunga zvinhu zvakaitika kuCongo kuno Belgium iyi, kuti waramaposa wari kunyanya dii. Rekai tirambe hedu takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Tiri kufarapo kare kunyepa kuti Trevor Noah agopuwa mubayiro wenonzi Erasmus Prize. Aiwa tiri kumuti makorokoto toramba tichimurwera manja nonyaya yekusekesa vanhu kwacheku. Ndipo munotoona kuti paribe basa riribe basa, nokutoti mabasa rinonzi nevamwe aribe basa ndo ari kutoita kuti vanhu vararame zvisvinu. Fungai kuti Trevor Noah kundoita kuti vanhu vakwachuke achingopweteka vanhu vache, ari kubva aita kusekesa vanhu zvokuti anoramba achindoita makutukutu nemakutukutu omari zvachembi yedu. Kuti weduwo tichawaitawo sei? Ana marabhanani akapfupi wakambozvizama, asi zvinenge zvisiri kuita zvisvinu. Rekai tirambe takaringa hedu. Tirimo muSouth Africa mopo kare nyika yaSouth Africa iri kukurudzirwa kuti iingidzire nyaya yokuita mushonga pabodzipo nokubata vanhu chirwere chorumhungwe TB. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinopera sei ipapa, asi paribe chisvinu. Rekai tione kuti vanozviita sei, kuti maridzo vari kudziisepi. Asi ipapa ndipo patinotoona kuti iwo ana dhona ndo wakatotikonera munyika medumo. Zvingadai zvakaita kunyangariwa chaiko, nokuti mabira anoita mari mapfene yaya paisara paribe kana chinhu. Rekai tione kuti zvinoita sei mberiko. kuMalawi wachakwera wapwinya mbasha dzawo, wakati vanhu vese kaitei karikiriki kuita kubatsirana kuti nyika yedu iite zvisvinu pokare. Izvi zviringika
nokuti kupfuura kwaita iye Freddy shaikoro Freddy yakaita kuvhiringidza vanhu chaiko kumarawiku yakaita zviribe kumbooneka. Rekai tione kuti vanobatsirika kusvikira papi. Heno kwedu kukaisiwawo masoja anoenda kowayamura kuti zviite zviri nani, dai wandoita wabatsira. Ndo patinoda kuona Sadhaki ichireketa kana chibodzi. Zvino apa yabva yaita kuti zero kuita kunge wakarara hawo. Heno kuti wakapfumbisiwei chakaita kuti watadze kana kureketa kana izwi ribodzi haro kuti Freddy auyayu vanhu vokumarawi noMozambique noMadagascar tiri kuziwai tinemi, paribe kana chibodzi, zvakaita kuoma chaiko. Kwaiwayo wakada kuita kuibisa hurumende nochisimba masoja iko kuGambia, ipapa watanda manji kuendesiwa kudalo dzimhosva. Munotoziva kuti nyaya yacho ibodzi. Kana wandoita izvozvo ukazobatiwa, aiwa kwakutokwacha muhwakamu. Dzimwe nyika dzino hadzaita kuti tiri kuuraya, unobva wandopamuriwa uchibva wangogwemiwa uchibva wapfa zvakadaro, zvotopera zvakadando. Heno ticharamba takaringa kuti vanoipedza sei. KuLiberia kwaipapa norimwe sangano rokuAmerica, vanhu vekuAmericawo vari kufaraba nokutyohwa kuri kuita kodzero dzevanhu vokuLiberia. Rekai tione kuti zvichapera zvakanaka chere kana kuti zvinochinja. Tinoramba takandoringa ipapa nokuti pakaita kunyangariwa. Nhau yokugumisira, vamwe vanhu vagotoringa kuti kwai masangano anoita zvokuferefeta vanhu pasi rese anosanganisira ana Interpol pabodzpo nana FBI nana MI6 nevamwe vakadando wari kuringirwa kuti wagotandepo kare kuringa zvinhu zvakabatiwa kuti ndo zviri kuitika pakutekaidziwa kwemari zviri pamutemo, ichiwachiwa nomari pabodzpo, ichiwachiwa nomagoridhe romuZimbabwe. Rekai tirambe takaringa kuti zvichapera muchechere kana kuti zvichapfutsira vamwe vanhu ipapa, nokuti vanhu vakaita sana Eubert Angel ndo vamwe vanhu vari kutoda kutotanikiwa ipapa. Heno kuti akavhiringana nani akabva amuita kuti zvidandi, asi pakaita kunyangariwa. Nhamo inesu vanhu vomuZimbabwe tikareka kuvhota zviri nani. Takadaro zvedu mabuja, ndini wenyu McMillan WeNhau.